imi makutoitawo responsibility yenyu nhasi yokundovhima. Tanga nhasi here. Ino ndichindovhima. Stupid ndebvu dzewaya. Yes. Wotongoenda kunwa ngandi. Tinobikiswa chiko ndzacho nemama. Ndakutoenda kwamachikanga ndonokumbira muri. Iwe vandoona twatoya noko. Oh. Zvangu. Isamba. Mwari wangu, nibate ruoko, mwari wangu we, mwari wangu, nibate ruoko, paninenge, noenda kumawere, nibate ruoko, mwari wangu, nibate ruoko, yowe Jesu Kristi, msana. Mwari wangu we, mwari wangu, nibate ruoko, mwari wangu, nibate ruoko, mwari wangu we, mwari wangu, nibate ruoko, paninenge, noenda kumawere, nibate ruoko. Maswera here. Machikanga. Kwakanaka rinaskana. Kondadiko naskana. Kuba mandinyarara kudaro wanzi. Aiwa kana skana nero basa nekuimba kuna ndichambokunzwera askana. Oh. Maswera seiko? Taswera maswera sei. Taswera. Mari seiko amutasa unonzika masiya kumba uku. Mari right. Ndipe bucket ndibate. Aiwa haregedzenya askana. Ndazvijaire zviplasi ndatopedza uku kungopendera munongoziva muzasumi. Wow. Kuri seiko kumba. Kwakanaka here matishura mari nhasi. Mari ipi kwapana kana marapa. Munogoti chiko askana. Ndine chichemuka. Naimai. Cheizvi. Ndodo kuti mavheji tushoma. Ini ndini wakukurimira imoya mchikumbira mavheji. Muna mchiita seko mai. Tendi chitoda kumaita magarden asi saka chikonesa. Hakuna mvura kumba. Imika ndini ndiri kuiwana padhuze ndiri kuchera manje. Kwete. Aiwa askana dzidzei kushanda. Dzidzei kushanda mukadzi musha. Anti makamboinzwa shoneyo. Takazvinzwa. Plus ndinobva ndarwadziwa askana. Nekuda kwefu. Namai munozongodzoka tete kwatirika. Muri kukanganwa. Chegore riya chekumashure vana venyu vaguruna muriwo wangu. Vapizve. Tongaika uyu nemumwe wake uyu muri kukanganwa askana. Makina. Chinokanganwa idemo. Asi mutaofe wakakanganwa. Mwarimi. Handinyacheka kutongwa kare kwaSabhuku vakadzika mudunhu. Yakatongwa. Vakauya vakamesera mutsime mangu muri kukanganwira asikana kuti vakasiya vamesera mutsime mangu ndikakudaidzai kuti uyai mugadzirise mukaramba maiti zvinongopera zvakadaro maiti hamudzoke panoka hezvo woina zvinzwa paposheka ndotokumbira bodo chibve matoregeza mwana wangu kubereka inini moyo wangu wekubereka uripo kapa munda pangu pamauya pasikana chinzuretsisi mwana wangu musikana mishoma akazvarwa nani kwakangonyukere ngavashande vabereki munozvarirevera muchiziva kuti hamugone kuchengeta vana venyu aiwa bodo ndazvinzwa mashizha maviri matatu cheo tokwana muri kuchaona kuti hapana kaipapapa mayozopedzisa hapana mvura iri kunetsa munhu wese asi ndiri kungozamazama nekuti ndipo pane school fees yemwana wangu apa next time ndoenchi kubasa chiite aiwa kana muriwo aiwa tingasekeda saira asi muriwo bodo muriwo musana uyu musana handisi kurara asikana nafo ndinenge ndirimo muno ndiri kubatsiri waramba gadzirai kwenyu musazobatsira vanhu itai zvenyu kudzimba tsvagei mari icho muita asikana chitipa wanhasi chete aiwa abodo wanhasi abodo muriwo bodo tsvagenyu kumwe ingwani munozikanwa nekubasikana murume enyu anozikanwa nekuboyo yazvingoendeka zvakadaro aiwa inini this time ndakatoramba zvetsitsi dzinovharira tsitsi dzinosisira nti munozviziya maviri chaiwo aiwa bodo
Maviri 1 2 bodo saka shwa ndingatodzokera komwana muri yafanenzara here takatova zvarawo vakabva asi tiri kungozama-zama nekuti tivachengeti ndiri kutotsemwa nemusoro izvezvi ndabva kumusakwana ndikabvako ndikauya kuti ndidiridze ndisakurire zvinhu zviri kutondiomera izvezvi asi ndinongozama-zama kuti ndiyo rarama yacho kasikana imi ndimipweshe nemurume wenyu kujaira zvekuba kujaira zvekukuba aiwa bodo dai mamboyoni mari ka unomboshuriwo kamwe pagore woyoni mari kwatoti kuzvikwereti uriko kuya kuzokumbira kuba zvese aiwa bodo munonyadzisa maimi aiwa bodo mashoma abodo ndaramba ipapo mwari kana vachitsinda akanganisa mundiregerere asi izvi bodo munhu wechikazi ngadzise kushanda saka ndoenda aende yo indiri papa kukuchengeta muri nhererere muri shirikadzi tibvire apa vanhu vasvinu chaiva mona mashoma chaiva mechikanga tushoma zvacho kutongokumbira usadero shuma mashoma zvavo ndingodyawo nhasi ndingachongokunyara izvenyu asikana asi ndiri kukupei tushoma tunzatu chaicho chauzveseka tushoma ndachitaura pachitushoma asikana tushoma usadero mechikanga ndo zviripo munhu ngaagutsikane nezviripo handiti hamudi kushandera asikana vedu naiwe tunokwanani muri vanganiko nhai kumba tiri vatatu imi kana nemurume wenyu hava mamutasanudzi nemwana asikana uyu mabasa ekusaiwa hausadero onana asikana handi mabatsirike here penyimi musadero aiwa ndakubatsira izvi amubatsirike here mbuya imi amubatsirike aiwaka amubatsirike here amutonyara ndichirimo kokana ndaenda jesu kristu imi aiwa asikana budai ngatendi bhapa zimpafa ndechegore rinoti taona zvakawanda maiwe